Hazvisisina kumira mushe kani. Vedu we wona ikazviri kuitika panapa. President Emmerson Mnangagwa amene zvavari kutoitawo zvavo, vari kutambidzwa mvura navachiwenga, vari kuramba kuitambira vachitambira mvura iri kubva kuna vamohadhi baba. Zvinhu zvacho zviri kunakidza, politics dziri kunakidza, pari kutongoda kana chimwe chikomentari chekuti tionesane zvinhu zviripo. Chimbona ona icho baba madhara anotinakidza zvo. Awara ndimera unocho kana kuti ngobhaisana. Ona I begin again. Handisi kuda zvemutauro zvangu, ndo zvamaona zviri kuitika panapa. President Emmerson Mnangagwa vachiramba kutambira mvura yavice president Constantine Chiwenga vachipuhwa na vice president Mohadi. Handizivi kuti clash whatever ndezvechii zviri kuitwa izvi, clash of the giants or clash of anyways. Ndine zvakawanda zveloading zvandinoda kuti ndikunzwisei panapa because nyaya idzi tinongoita dzekufambira soga ende pamunyati yedu isusu tiri fast. Right, I want you guys to listen something that is going on. Ana baba vedu vari kupopota kani. Inzwa zvikutorwa panapa tozotaurirana kana tichinge tapedza zvikutorwa izvi. Zvisekulend Dr. D, komanda wemweya webako. Nhau yandinayo nhasi, ndoda kuti kana takarodza mapfumo toveza netsvimbo dzacho, toita zvinoita. Today ndoda kutaura zvinhu zviri pachena, asingade hadi, asi anonzwisisa, vanonzwisisa vateerere. Kana shoko randoda kuti nditaure, kana makamborinzwa kuZimbabwe, munonzuzza monditaurira kuti Dr. D, komanda wemweya webako, makuda kusvika kupi? Mweya unondiudza kuti izvo tamupa mupendero. Amazani kana vachiyambuka, vanotenda vayambuka vabuda murwizi. Munudzaona weZimbabwe, Dr. D, remember nambo kutaurirai kuti handisi n'anga, handishoperi, handina svikiro, asi chiedza chenyika nhasi ndoda kuchiburisa pachena. Handine zvavakawanda zvavanotaura kuti handine nazvezvo. Ndakutaurirai kuti musi uchasununguka Zimbabwe, muzobvunza kuti choda kuona Dr. D, komanda wemweya webako. Saka naurwa iri pano nhasi, aizvo izvo zvinakapedza zvimadheti, asi ndauda kutsanangura nyaya yomwe murume 1 wemuZimbabwe. Handizi kutengesa, asi kutopromota munhu iyeye. Ndakana kuti kana kuti nditumire email, kana iri tsamba, kana iri foni, ndawati vepasana mbuya nehanda nanasekuru havazvidi.
mwoyo wakandiudza kuti taura nyika yese chizvinzwa. Ndikati ndinosha. Hanzi aiwa, hautyi, ndakudiri soja rebako. Taura nguva yako yakwana. Taura kwakatendeka Museve. Tarisa pasi panokwata hari. Chipakura zvinokugusa. Zvimwe chipawo kune zvine vasiri kuguta. Zvikamu zvaunodya ipawo vamwe. Inyika yeZimbabwe. Haisi nyika yaZindoga. Andi zvangu ndezvangu. Kwete. Vadikani, ndoda kukutaurirai. Pane ndine nherera dzandotochengeta ini izvezvi. Itsitsi. Pachirungu hanzi mess. But remember, mess can mesmerize yourself. Ndini Dr. D, komanda wemweya webako. Right. Nyaya yangu ndiri kuona kuti mhepo iri kufamba apapa. Mhepo iri kufamba munyika yedu yeZimbabwe. Handisi bezike. Ndakataura ini handishuti kana mutoriro. Asi kana nguva yakwana, I need to say it out. Nyaya yangu iri pana Chiwenga, soja guru. Ndiri kuona kuti ari kuitwa mesmerized nembwende. Dzakabata pfuti dzisina mabhureti. Handibvi papo. Ndakadawo ndichataura zviri murusero kusvika zvanaka. Ndakati ngatiremekedzei mbuya nehana nasekuru Kaguvi. Mowoza kuti vane vatumwa. Ndati mowoza kuti vane vatumwa vana mbuya nehana nasekuru Kaguvi. Ndini Dr. D, komanda wemweya webako. Today nyaya yangu iri pamurume 1. Ndaona kuti anyanya kudhererwa stereki. Ari kuzeza kubata pfuti. Asi yakambozibata. Akutya chaanotya chi imhene yaanotya. Vana veZimbabwe munanditeerera, ndi Dr. D, komanda wemweya webako. Ndakutaura kune mhese nemasoja acho. Ndangu. Ndauda kuchitaura kuna komanda uyo wamwinaye uyo. Ndauda kutaurira General Chiwenga, ndiri kutaura Zimbabwe yese ichinzwa. Asi pachasvika haapazivi. Ende hapana anoziva. Asi achazopaziva. Chinzai mashoko andiri kutaura. Anobva kuna mbuya nehana nasekuru Kaguvi. Handisini ndakamabereka. Ndeyekuturikwa pamusoro pangu. Handina kuchitendeka kwazvinofamba zvidini zvichienda. Ndakataura ndiri komanda wemweya. Please munandiregerera. Ndudani nditaura vana veZimbabwe muchinzwa, munzwisise. Kana paine zvamusingadi kunzwisisa,
kapane zvamuda kunzwise futi isai mufungwa. Handisi kusarudza kwazi zvinhu zvese zvinoenda kuna ani. Zviri kuenda kune munhu wese weZimbabwe, angava mwana mucheche, angava chii, angava chii, kusvika nemiharahwa nana mbuya vacho. Ndoda kurayira munhu 1 gwara. Munhu ndikuda kumupa mupikicha. Kwandiri kumurayira kuti aende, aende. Vandu vakuru vanoenda neherikopta kana kunomhara ikoko, vachabvunza. Basi handiri kutaura izvi, handidi kuti Zimbabwe izive kuti ari kuenda papi munhu uyu. Ndati inini ane simba rekuti kana herikopta anokwira, kasvika kudona anoenda kana nemota anosvika. Munizviziva vana veZimbabwe, ndakati ndiri komanda wemweya webako. Ndikuona kuti ndikakuregerereka hazvizonakidzi. Why? Ndichazobvunzwa mubvunzo kuti wakanga uri kupi? Uchitadza kuzvibudisa pachena nguva iripo. Vana veZimbabwe, vazukuru ambuya nehanda nasekuru Kagovi, ndini Dr. D, komanda wemweya webako. Saka nhasi ndakuda kuzvitaura manje. Ndati ndiri kutaura kune munhu 1. Munhu 1 wandiri kutaura ndigeneral zvenyika dzino Chiwenga. Ndoda kumutaurira nyika yese chinzwa. Kwaanofanirwa kuti aende. Inongomutaurira kuti unosvika kunzvimbo yakati, uchabvunza kuti kune kwandiri kudiwa. Iwe Chiwenga kana waenda unonotaura kuti ndakanzi ndiuye kuno nakomanda wemweya webako. Asi nzvimbo ucharatidzwa kuzi uku. Right. Iwo Chiwenga zvenyika dzino contestani. Contestani hapene papo. Masenya nenge chigirika. Kuda kwako kuenda netara. Tara inonetsa futi. Amakomba. Unokudubuka. Pauri papo une simba rekutora helikopta kuenda kwa Mutare. Ndini komanda wemweya webako Dr. D. Kana wasvika kwa Mutare uchaenda kunonzi kuHauna. Ndati ndiri komanda wemweya webako. Wasvika kuHauna, iwe enda unobvunza kuti pakakosha ndepapi, panorema ndepapi. Vakazoti ndivo General Chiwenga. Vachakutendekera pauchaenda. Ndini Dr. D, komanda wemweya. Usatya Chiwenga. Ndini ndakukupa simba.
kwete kubatwa dhende fanika zvauri kuitiwa izvi. Ndiane handa nasekugwa vari kuzviramba. Helicopter munazo. Chero oil diesel zvikadhura sei, mari yenyika inokukwidza helicopter kunosvika kwamutare kuhauna. Ndati unoenda kunonzi kuhauna iwewe Chiwenga iwewe. Zvandikutaura kazvi vamwe vasada kuteedzera kwanzi regai timbonozvitsvaya. Imimi vamwe nyaya zvenyu kuti zi because hamusiri Chiwenga. Indi kudarira Chiwenga. Iwe changa nemukadzi wako namini endai monogadzika helicopter yanyu pameno pamuchaigadzika ipapo. Chero musha mune masvika monobvunza kuti kunorazikwa vakuru kunoku ndekupi. Munanditeerera ndini Dr. D, komanda wemweya webako. Torana nemukadzi wako namini zvese zvirikutaurwa nevanhu is forget about it. Forget. Ndati forget zvese zvirikutaurwa nevanhu iwewe Chiwenga namini wako yeye. Forget. Indi ubai one road and forever. Ndati kuda kwenyu kuenda nehelicopter kana kuti road ndimi mune security. Indi kutaura kai. Remember ndakada kuti ini handisi n'anga, handiroti, handina svikiro. Chinokosha kwandiri mashoko andiri kutaura. Why ndiri kunanga iwewe Chiwenga ndinopenga inini Dr. D, komanda wemweya webako. Kwira ndege helicopter chikopokopochi. Kana road security munazo mani. Handisina time yekutamba. Kondoti kama kubva uko. Remember ndakati 30 days. Kama kubva ikoko. Toenda uko. Nzvimbo yanatara kunonzi kuhauna ikoko. Kunana inyanga ikoko. Chero musha unosvika unongovhunza kuti panovigwa vakuru ndepapi. Unonzwisisa? Vanazimapo mashoko andikuti handaa Chiwenga aya. Asi ndedu tese. Ndaona kuti kuramba ndakatsikirirwa ndichazotadza nekufema kwese. Asi beta rudunure nguva iripo. Maso zvangu ese ndiri kutaura kuti general wenyu ndo rwendo rwaachanoita. Kwaachasvika anoenda ari ega iye nemukadzi wake. Security muchasara kumasure. Andi munizisa vana vefu. Vasakuru ambuya nehanda. Nasekuru Kagwe. Ndati today ndiri kuti ane zvemunhu one. Ndi Chiwenga. Kwendotaura kaine kwandi bhabhiri rinongotaurwa. Eka. Zvakaipa zvakanaka. Kundauraya munhu here inini Dr. D? No. Ndaona mwachivhiwa operation vamwe nemusoro vachidhedhewa. Ndonzi Dr. D, komanda wemweya webako. Asi kana chiti Dr. munongoti ndi Dr. kutamba. Ndotata misoro yevanhu ini kusona. Amwe surgeon kwandiri.
handisi mukomana kung'ombe ke kuyeka naye mukomana kung'ombe haana ruremekedzeri handi kunofudza ng'ombe kweibasa pamwe zvifuyo zvake saka koisu ndaona kuti bheta ndizvizadzise ndati iwe chiwenga kana usingadi kufamba neparodhi pinda muherikopta enda kuhauna hamene musha uchanosvika waunongoona kuti musha uyu kawo pane zvanoda kubvunza iwe uchanobvunza uchiti ndokumbirawo kunovigwa vakuru vekuno izvi vamwe musamboda kuzviteedzera kaisi ndezvachiwengesi ndeo ndiri kutaura vamwe mukada kunoita practice kuti kwanzi makuda kuita fanika chiwenga muchiite ikoko hamene henyu munotsva ndati zvine zvachiwenga nabaloi vanoenda veseka handi vakanzi toda kukupai time yekuti mufambe muri mese iyo mbuya nehanda vacho ivavo ndo vanenge vakazvironga zvino ivo mbuya nehanda vaakuzadzisa manje iwe chiwenga nabaloi mini yatova endai kwamuduko kwamutare hamene kumusero kwanzi kuhauna mobunga ndopengeni imunongobvunza musha wese ewandozvati ndiani imi zvakarongeka kudhara izvi kwave kuzadzisa chiwenga unoenda uko kwamutare kumusoro kunonzi kuhauna chere musha wanabvunza uyo unongona bvunza kuti kunovigwa vakuru kuno kundekupi vachakutendekera uko chenda unoomberera ikoko iwe hapana midzi hapana nyora hapana chii wati asi paunenge wati svika kwanduri mwana wevhu hauti muzukuru wangubva nehanda osvika kaongoomberaka kozvorambidzwa ndiye wandiri kutaura hazvifanane nezvanatendai bicho kuti kwanzi akaita akudite chimusanga chake wasungwa hakuna anokubata uko ndini ndiri kutaura Dr. D komanda wemweya ndati chienda kunonzi kuhauna kwamutare unonobvunza eni musha wawada wani musha obvunza kuti ndokumbira kunochengetwa vakuru kuno vachakutendekera vachafamba newe unosvika woombera ende hapana munhu achazomboya achinyepa achiti ndiri chiwenga iye asiri chiwenga anofirapo ndini Dr. D komanda wemweya ndati ndizvitaure mwevangu wakasununguka ndaneta ndakuda tichiita zvinhu ndakataura inini mhani mimi munhu kana akanetsa kupu kwakaromba yeidhi kwacho ndekupiko kungadarika kwandiri kukuza ndati enda kuhauna kuchiwanga mani iwe unongobvunza mucho unongoti kunovigwa nevakuru ndekupi vachakutendekera asi anoda kuuya asiri chiwenga ameno zvake haadzoki kwanenge apa ndati iwe nemukadzi wako endai sekuriti yako inosara iri uko iwe svika lebhaloi anosara ari kusure kwako futi iwe ndochasvika wega ndochasvika uchitaura iwewe kunana mbuya nehanda nasekuru kwaguvi kuti ndauya ndasvika ndokutendai gwara ndariona ndakudzokera simba renyu ndapikata ndakudzokera kuruzhinji rwenyika nyika yedu ichisununguka
yambuya nehanda nasekuru Kaguvi. Vana vaise vachigara murudo. Hurumende yedu irege kuita zvekuba. Hurumende yedu ive nekuregerera vanosungirwa mhosva mumajere dzisina mhosva. Ndoenderera zvemberi ndichiti kana taakutongana ngatiranganei, ngatitungamirirane kwete kutongana. Asi nzira ngapiwo imwe umwe wake gwara renzira rekurarama, kwete kusungirira vasingazivi vabve vanzi havazivi. Kuitawo here ikoko? Naye Konstantino zvenyika, hondisira mashoko andiri kutaura aya kuna mbuya nehanda. Ndati vachakutendekera kuti apo ndo panochengetwa vakuru, kwete Heroes eka. Ndati kwete Heroes eka unochengetwa vakuru. Mudzimai wako anosara kumashure, iwe uchasvika wega. Iwe unoombera wopfugama. Hazvina nyora izvi, hazvina doro rinobikwa, asi simba racho ndo rakukuda iwewe Chiwenga ikoko kuhauna. Hakuzi unorepwa poison kuenda kuChina ka? Ukwakwe simba uku kuhauna uku. Apa zviitika. Anoda kungosvika achiti ndini Chiwenga iye asiri Chiwenga, anotsvirako. Vana vefu, vana veZimbabwe, ndini Dr. D. Ini ndinotaura public. Takuda zvenyika, kwete zvefani. Ndaya zvezvirungu zvazvikazi ngazviperere mudenga. Kana kunyanza ikoko hatidli zvirungu. Takuda Zimbabwe yambuya nehanda nasekuru Kaguvi. Ndini Dr. D, komanda wemweya webako. Manzwa vana Zimbabwe zvandataura. Handivi nakachinja zvomba vanziwa. Ndiani angarambidza kuti Chiwenga kuenda kwandamunzi ngaende free. Asi anoda kusvika kwachinyepera kuti ndiChiwenga iye asi Chiwenga ameno ake anotsvirako. Okay, ndofunga ndataura vana veZimbabwe. Nhasika indongota dzangu dzotenderera murusere imomo dzinenge dzakakangiwa, hadziri kwanziwa munyu. Ndini Dr. D, komanda wemweya. Ndatotaura chapter apa hapana zvokuti hanzi chichi. Hazvo zvokuti State House kesvo. Apa tiri kunotora masimba kuna mbuya nehanda nasekuru Kaguvi. Yo mai nangire mai Chiwenga, zvimwe zvinhu usataurisa. Unopinza mudhara wedu pataiti. Ichizii koromedzi nenguva itazere kuromedza mudhara wedu, romenza zviperere ikoko. Aya mashoko aya ndoziva kuti une brain yako is very very sharp, but ndozi Dr. D, komanda wemweya. Indinopa chenjedzo. Ndakati zvese zviri kuita zvese zviri mumazimu mangu. Chasara kuenda pastatus apo. Date ndakakupai. Muzomawo ndiri kutamba. Ina hanzi kuseka. Hanzi mbavha. Inonyangira chinhu zvekunotora chisiri chayo. Inoita veve ndakuti tiri kunotora Zimbabwe paState House, ndakuti Zimbabwe ndeyedu. Handisi mbavha.
sana taura zvenyika ngaende kuhauna uko eni musha wanobvunza acharatidza kuti uko kunorakidzwa vakuru. Hapana munhu anombosvika pachitaura zvanataura kunze kwaChiwenga kunyepa munhu ngaende anochera ipapo. Ndini komanda womweya Dr. D. Right, ndofunga tataurirana. Inowanzo kutaura zvanenge nchiita ndakati zvangu zviri murusero. Vanenzisa vane Zimbabwe. Iwonde asi akuda hanzi chi nyora ndikuona chenga vari kumudherera seri ngaende kuhaunako ndapedza naye Chiwenga zvazvake. Helicopter dziripo nongwe ndoda kuina helicopter 5 10 15 20 minutes atopedza zvese. Enda unoombera iwewe Chiwenga zvenyika dzinokonzesa sino kuwana handi unokusiya hani makana kusangwe mimi ndokuziva kwete ndakapota nakoko ndepai pasina kurwa futa papa Zimbabwe pano kwese kunobuda kuna Zaka fura mutare kuna Zaka kubuda na kumakalanga kubulawayo kuzotopesera ndakuita unga mundevere nsiri mundevere linjani anyapila ndisamanyika eni muri wadere tiripo muri wadiwo handidi ba ndo zhandere okay kutaura asi nyaya yangu ndataura nazuda kwanzo because kwatakatazana kwakaipako Chiwenga yo chienda kwandakuza hazina basa ndikuzvitaura pa asika anosvika ndiwe hakuna umwe anosvika kunze kwako iyo ndini komanda womweya handizvoka. Thank you. Ngatiitei imi nzira yemasoja mani mururasika papi kwemimi hanzi bereka ka hapana zvodarika ipapo. Iwe Chiwenga enda kwamda uko kunyanga kunonzi kuhauna enda unongona bvunza musha wese unongona bvunza panovigwa vakuru ndepapi ndezvako izvo iwewe tora dheti rako raunongoda chete nguva ichiripo. Ndiri kutoutaura zveshuwa ini komanda womweya Dr. D. Because hapana munhu anozombosvika achindini Chiwenga yasiye anochiriambo iye anotsva ipapo. Ndini ndapedza vana Zimbabwe ini pangu ndadini ndasakura ndikazunza ndini Dr. D komanda womweya asi muzoti ina handiroti handisi nyanga handina svikiro asi kana kutaura please nditeererei ndakuti handipengi. Thank you.